On Tuesday and Wednesday, 22 and 23 April 2025, munhu wese kumba. Every Zimbabwean must stay at home. We must shut down Zimbabwe completely. Musi wa 22 and 23 April, endai kumabasa vanhu. Usapinzwe nhamo mumba mako nekuda kwageza nanyuka yemabhunu. kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimuChinese TV, yandinodzoka namaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe iwewe nemaupdates andinouya nawo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe ndinokumbira kuti mupote muchingosharewo mavideo edu pamwe chete nekulike. So ladies and gentlemen, nyaya ndauya nayo panapa inyaya iri kupisa mumastreets esocial media after Comrade Geza vataura ivo nezuro manheru vachiti ivo musi wa 22 na 23 April kune stay away. So pazoitawo this lady anonzi Chichi ari kupikisawo vaGeza okureacta nezvakataurwa navaGeza akati no, vanhu vese endai kumabasa. So muri yeZimbabwe ndikuda kukuplayirai video raComrade Geza vachitaura ivo nezve stay away yemusi wa 22 and 23 April. Then after that ndikuda kukuplayirai video remukadzi uyu anonzi Chichi achipikisawo zvakataurwa naComrade Geza. Asi mapedza kuona this video, ndinokumbira kuti muuye mucomment section muchitaurawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Please ladies and gentlemen, ndokumbira muone this video kusvika painoperera. Ini ndiri pano kungokupai maupdates ari kuitika munyika, handina side randinotora, but muchipedza kuona this video ndine audio ranyoka yemabhunu zvakare yaataura iyo mashoko ekusimbisa nyaya yavaGeza, uye achitaura iye kuti life yangu iri pama1. So muri yeZimbabwe ngatisangane mucomment section. On Tuesday and Wednesday, 22 and 23 April 2025, munhu wese kumba. Every Zimbabwean must stay at home. We must shut down Zimbabwe completely. This is to make a strong statement to Mnangagwa and his Ganandos. Shops, industries will not open. Combis will be packed. From the cervix of your home, police will not take us you. But if they ever come to you, you have the right to defend yourselves. Muri yeZimbabwe, tauya nestrategy isati takamira kufunga. Zvinhu zvinoita kuti Mnangagwa aende. Tiri kuona kuti judiciary Mnangagwa akakepcha. Tinoenda kuparliament, Mnangagwa anobvara parliament paanodira. Topinda muroad, Zimbabwe ndo nyika yoga in the whole world inorambidza kuti vanhu vaexercise their constitutional right to demonstrate kana paine zvinhu zvavasati vachada neutungamiriri huripo. Musi wa 22 and 23 April, endai kumabasa vanhu. Usapinzwe nhamo mumba mako nekuda kwageza nanyuka yemabhunu. Usapinzwe nhamo mumba mako nekuda kwageza nanyuka yemabhunu. Une vana ivo vari kuda kuenda kuchikoro, une mhuri yauri kufanira kuchengeta, une vabereki ivo vari kufanira kuchengeta, une basa rauri kufanira kuchengetedza. Shutdown yei iwe une vana vari kuda kudya. Shutdown yei iwe upenyu hwako uri kuziva kuti ramangwana rangu riri kufanira kunge rinojeka sei kana iwe uchiudzwa kuti ugare kumba. They are busy making money. Iwe monzoni garai kumba. Munogara kumba mchitei. Munogara kumba mchitei $5, $10, $20 engo suppose kungochiwana deiroro. Rikatodarika zvatodhakwa. Musaitiswe muri yeZimbabwe. Musaitiswe 22, 23 April. Endai kumabasa munoshanda. Audzirwe zvekuita neumwe munhu
ari busy kuita mari nekuda kwako iwewe achikufambisa imudondo. Hakuna shutdown iri kuitwa musi wa22 and 23 April. Hande kumbasa tinoshanda. Right, masikera zvakadi muri yeZimbabwe. Nasi uri musi wa20 April. Ndinoda kukudza mbiri yashe zvikuru ende ngaaramba achitaura pamusoro peupenyu hwedu. Nhau yatakatarisana nayo inhau ine chekuita nesu tose sevana veZimbabwe. Haina kunakira maticha bodo, haina kunakira madhokota chete, haina kunakira vechidiki chete, asi yakanakira tose. Nekuti muchitoro chaunotenga ndo chitoro chandinotenga, muchitoro chinotenga weCCC ndo chinotenga weZANU-PF. Saka zvakatonakira munhu wese kuti tose titedze mazwi akataura vageza iwayo, kuti hapana achawanikwa achienda kubasa, munhu wese achanga ari kumba. Tichiratidza kubatana, nyika yovakwa nekubatana chete ndo zvinopa kuti tibudirire kunhau yatakatarisana nayo. Saka dai zvaiva zvichiti madhokota anorarama zvakanaka asi maticha asingararami zvakanaka, zvainetsa. Zvino apa tose tiri kutambudzika senyika. No amount of threats, no amount of abduction is going to stop this struggle. We are going to continue with this struggle until Emmerson Mnangagwa is gone. Hapana chatiri kuzombofa takatya kuiswa mujeri kana kusaiswa mujeri. We are going to continue with this struggle until Emmerson Mnangagwa is stepped down. Saka nyaya iripo ndeyekuti musi wechipiri, musi wechitatu, sezvakataurwa navageza kuti ngatisaendei kumabasa. Imi mavhenda, imi mapurisa munotumwa kuti abducta zvakare, zivai kuti upenyu hwatiri kurwira ndehwenyu tose senyika kuti tirarame zvakanaka. Kuhealth kuve nemishonga, kwese kwese kuve nemishonga. Saka pa 2 days idzo dzimakatorovha kubasa zvakatonaka chaizvo. If especially imi mapurisa imi munotumwa namutamba, itoitai zvokurovha kubasa musi wa22 nemusi wa23 mugare kumba. Muhorewo muverengwe sevanhu. Makatarisa dzimwe nyika mapurisa mari dzavanohora, mota dzavanodhiraivha zvakatosiyana nemi. Saka Mwari ngaaramba achikubatanidzai. Ndinotenda zvikuru kuno vose vari kumira neni mutime yakadai, nekuti shamwari dzechokwadi hadzionekwe pakugocha bodo, shamwari dzechokwadi hadzionekwe pakunwa bodo, dzinoonekwa mumatambudziko. Ndopaunoona kuti uyu ndo zvaari naye, uyu ndo zvaari naye, asi at the end of the day ngatibatanei titaure nezwi rimwe chete. Mapoka ose handimaona kuti Mnangagwa anotya sei parliament kuti adzingwe aimpishwe, kuvhara parliament kutyakawo. Zvinonzwa mumwe achiti Geza haana simba, uchiri kungoti nanhasi Geza haana simba, munhu ane simba rekuti parliament ivharwe nguva yakareba kudai. Zvino aiwa, ngatibatanei. Nyaya dzemakuhwa, nyaya dzekutaura zvinhu zvamusina umbowo hazvina kunaka. Chiriko chikoro chekunyarara kana usingazive, usina exhibit yezvinhu zvaunotaura. Handirambe ndakaabductwa, yes, ende nanhasi uno vachiri kutraya, asi ndichakurukura nhau iyi, ndichazoikurukura. Ezvino haisi nguva yekuti ndikurukure, ndichazotsanangurira vemhepo ava kuti vakutsanangurire. Ndichazotaura zvandakaitwa nezviri kuitika zvese each and every day pamusoro pangu, asi ndotenda Mwari ari kundichengeta. A lot is happening about me. Vanhu vari kuda musoro wangu havada kundiuraya, but vari kumhepo nevadzimu vanoziva kuti mwana uyu zvaari kuita harisi basa rake, takatomutuma. Saka handisi kuzotya ende handisi kudzoka kumashure, nekuti handina andakatadzira. Ndakangotaura kuti uhuri hwakaipa, ndakangotaura pakaitwa pese pakaipa. Saka nyaya yekuti tigare kumba yekuti tigare kumba musi wa22 nemusi wa23 ngaicherechedzwe senyika. Ngatibatanei. Haisi nyaya yeZANU-PF, haisi nyaya yeCCC, asi ndedu isusu vana veZimbabwe. Saka Jerry arimise munhu ane passion yekuenda mberi pamusoro peupenyu hwake. Saka vaMugabe vakaendeswa kujeri. Saka vana Ngomoa, vana Nelson Mandela vakanga vari mumajeri. Saka ngatibatanei
ngatitaurei nezwi rimwe chete. Zvokuzondana nekupomerana mhosva hazvibatsiri musina umbowo. Nyika inovakwa nekubatana chete. Ndakaona kuti varakashi vari kufara chaizvo kana Mambara kari kuMidlands fara vhati pasina nyoka yekujere, pasina nyoka yekujere. Hano ina handisi munhu ndinomuvhwa nezvinhu nemasaisai emahumbwa akafanana. I am a very true comrade. Enda handidzokere kumashure. Never kana uchifunga kuti unotondiuraya uchatondiuraya zvako. Handiri kutumira vanhu kujeri uchatondiuraya futi. Handina basa, I don't care. I am a soldier. Yeah. So ngatibatane vana veZimbabwe. Nyika ndenyu. Haimbofa yakarwiwa nemumwe munhu wekuTanzania. Inorwiwa nemi. Rwirai nyika yenyu. Musava vanhu vanotya kutaura chokwadi. Chokwadi ngachitaurwe. Ndofunga Wageza vakakutaurira kuti mumwedzi mumwe chete anenge aenda anoenda asingada achida ari kuzoenda. Saka aiwa ndinotenda zvikuru. Mwari ngaakuitirai zvakanaka, murambe muchichengetwa. Batanai mavhenda, batanai mawindi, batanai maticha, batanai vashandi vehurumende, batanai maCIO, batanai mapurisa, batanai masoja, batanai. Hamusi masoja amunangagwai muri masoja eZimbabwe. Hamusi mapurisa amunangagwai muri mapurisa eZimbabwe. Hamusi masoja ashoni muri masoja eZimbabwe. Let them kill me if they want, no problem. But I'm going to stand until Zimbabwe is free. Asante sana.